Papa Isabel. Icho kwa dimuri ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza ndekutsotsa dziri kuitika matima nawasenyika ino. Zimbabwe tati tibatane nguva ichiripo kuchitika mhepo kuri kutonhorera. Munhu wese anotobvisa mabhachi ndokuda kwekutsva nechimuti. Ndizvozvo. Zvinenge zvatonga. Vanofana kudzirwa. Vanofana kudzirwa mani. Vanofana kujamba maspika. Kwete kutsva kudzirwa muchijamba maspika. Right. Isi tiri kuti National FM. Christmas yatotanga izvo. Ndizvozvo. Tatopinda. Makaigadzirirei? Munenge muri kupi? Nani? Muri kuenda kuponi. Kunoitei? Po rikiti vu. Nasi makabatireko vatereri manyama. Icho kwa dimuri ya Zimbabwe ndakapakata nyaya dzandinadzo pana pamburi ya Zimbabwe. Inyaya dzekuti ndikapinda kwa Bulawayo. Ndine nyaya yekuti izvo vanhu vatotangira kutsvaga nzvimbo dzakafanana nevana ma-ECDA kuti vazive kuti mwana pari kuvhurwa chikoro anenge akudzidza kupi, nokuti munyika yeZimbabwe ikodzero yemwana kuenda kuchikoro. Ndivo vatukamiriri vamangwana. Icho padi. Tobva ipapo ndine nyaya yechikoro chiri kuBulawayo vari kushevedzera kuti mwana uyu kuti awane nzvimbo pano chokutanga ischool fees mari inodiwa $70. Mubereki akati hongu mari inochidyiwa nechikoro ndiwo vanoziva kuti sei vachiita $70. Tazvinzwa, tagamuchira. But mashoko avazopikisana nawo ndeyekuti asi amukwanisi kuwana nzvimbo pano nokuda $70 chete. Panozodiwa $200 nokuti imwe yacho ndeyebhazi ratakatenga pano. Bhazi rakatengwa kudhara. Rakatengwa kare riripo pachikoro. Vana vanofana kuribhadhara. Vanofana kuribhadhara. Iye ari kuya nhasi anozofana kubvisa iri $200. Saka imwe $130 ndeye bhazi rakatengwa riripo pachikoro. Kana musina mari yesei nzvimbo pana paiwanikwi. Hey. Okay. Ndobva ipapo Zimbabwe ichi batai matauro. Chiri kushoka. Chiri kushoka. Chiri kupisa. Mukoma KB ndiri kupinda panzvimbo ipakazangarare iurungwe. Ndichakudzai zita raSabhuku. Murume akaroora mukadzi ndokubva vasiyana kudaro ndokubva aroora vana vari kugara nambuya amai vemukadzi akasiyana nemurume. Murume achibva aroora mukadzi atova neimwe mhuri, asi vana vakasiya akavasiya kumukadzi wakasiyana naye. Mukadzi yeye achibva aendesa mwana wake kuna amai vake kureva kuti ari kwambuya. Mwana mukwasha ari kugara namai vemukadzi. Kunoita zvekutambiriswa kune chirongwa chekunzi vana vari pazvirongwa kana kuti vabereki vanhu vari pazvirongwa vane zvinhu zvavanotambira. Mbuya kwakuenda kunotora vana, kunotora mapiritsi. Amene kuti mapiritsi vakamawana sei mwana asipo pachirongwa. Vana vevazukuru vese vari pamba vari kupiwa mapiritsi vari pachirongwa. Ndobva vanyorwa mubhuku kuitira kuti kana chirongwa chauya vanotambira zvinhu zvevana. Vana vari kupa mapiritsi ivo vasipo pachirongwa. Dzokoro ine simba mati vazukuru vana vakanzi vaite seinagoga. Vari kumwa mapiritsi epachirongwa. Vachimwa mapiritsi havazi varwere. Vari kumwira mbuya kuti kana chikafu chikauya chiya chinotambiriswa vanhu ava ivo vatambire. Vana vari kumanikidzwa kupinda pachirongwa. Havana kutopinda nekuti zvakazoendeswa kana kuchipatara zvikatsvakwa kuti ndepapi pakaenda muchipatara akaonekwa akazotanga kupiwa mapiritsi. Saka one nyaya iripo ndeyekuti vari kupiwa mapiritsi echirongwa chavasiri. 2 kuti upinde pachirongwa unenge waenda kuchipatara vanoziva kuti ndo vakuwana sei pachirongwa. 3 mapiritsi kana vasina kuenda kuchipatara vakaonekwa kuti vari pachirongwa mapiritsi ari kubva kupi? Hey! Zvakazozivikanwa sei? Mwana uyu anditi mwana wababa namai vakarambana. Mwana azobva kwababa achinzi kwa amai ari kudiwa kuti ambuya kuzororozve kwa baba vake. Mwana mumwe anga ari ipapo kwakuchirongedzera mwana uyu hembe nemapiritsi ake zvese ikoko. Vari kusvika mwana ari kuti ndangwa ndebhiwazia. Akatonzi ndebhiwazia. Ndebhiwazia. Vai vakati ndokuenda panext door pane mumwe wanogara naye anove mukoti kune chimwe chipatara chirombe chiri muHarare. Ndionerewo zvikanzi no ndisati ndapindura endai kumapurisa. Yes.
Manusa mtemuka ndokwenda kumapurisa mwana kusika anoteswa zvese but pane imwe nyaya iri pakati zvakawanda garirai padhuze vanoda kusvitsa nyaya kuchimuti vanoda kusvitsa nyaya kuna Bozhongora Washington Marimira munobatika sei musakangana kuti paChegutu pane munhu akanosiya motokari yake yafa achibva kunonzi kuChakari aisiya pamba ipapo ndokuita 2 days asina kudzoka achitsvaka kuti motokari imuke achidzoka ari kuona hapana mataillights hapana kana mavhiri zvakazoitika ndinazvo vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzangu 0771 545 025 0771 545 025 musadzibhipa 1 2 musafona neprivate number 3 musatambira pafoni ndepi 4 musaite kuti hello muri kupi aiwa ngatimange ine chimuti kana pachasvika pamuri ndobva ndasvika ipapo ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho tinotenda mushure menhau papa Isabel vanenge vakunyudza gejo nuna uyu muteereri angoti nyaya of the year ndiyo iya yokutaura kweWardrobe and Kitchen Unit kuti hey ndinonzi tinashengara pabudiriro 1 extension apa Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM guys kutangodiwa gogogoyi Andrea Simudzambada tirove pakatsikadzika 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 Simudzambada pakatsikadzika Simudzambada pakatsikadzika Simudzambada pakatsikadzika Hati reporting to the angel mweya mutsvene unoda chiko pakunaka papa Isabel kudzvara mukaka ndokunese kana uchida kunyengetera ndiani kwakatanga pane zvedenga Nicodemus mweya mutsvene ukati achatevera ndiani kwapakutenda Leviticus kwakatevera kwakazotevera aniko Simon Peter kupedzesera ndiani akapedzesera Mother Mary Piorotapio Woro manzi paini fazapitani bro Afana tuzipekechele mtiraima Jumanja wakachiwemba kimenekiari Sibility horo maid Dena roshi wene pinifo Wako chwep Sibility horo maid Dena roshi Akia roshi Po Rikiti Vote 12 minutes to 10 lero chitatu chintapira Wednesday 3 December 2025 nyudza igeto papa Isabel icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekutsudzura kuti batimana senyika ino rega ndingoti wamukaseiko naiwe taura ichochore mukomana ndingakabata asiri ngari mukati mekufamba nemotokari vanomuti taira ichochore akabada chimuti hana kuti ndizvinzwe futi haiwa ndingakabada chimuti kwanza ndichisiye muri yeZimbabwe ndienda kachibanda ndi driver mukoma KB ane motorikari yakambonyirwa kuti KB Bosho ndizvinzwe futi apo ndizvinzwe futi ngesina kupedzeswaka ukabvunzwa ndizvinzwe kudii kuti auteereri National FM ndizvinzwe futi kuti aubate chimuti vanomuti taura ichochore hari kakabada chimuti paka chakuChegutu chiri kuti tani muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura mazuva nhasi ndiri kutaura nekuti kuChegutu kune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe kune murume akadhiraivha motokari yake yerudzi rweHonda Fit achibva mukati menzvimbo inonzi Chakari ndokudhiraivha mota ndokupinda mukati menzvimbo yekuChegutu kune mapurazi ari ikoko nokuda kwezvaaitsvakawo mukati menzvimbo nokuti kana uri mwana weZimbabwe unotenderwa kuenda kunzvimbo yese zvichina nezvaunoda kana isiri mhirishonga vakomana vemabhanda vakubate asi kana chiri zvakanaka unotenderwa kuita zvaunoda but nokuda kwekufamba nemidziyo kana kuti kufamba nemakumbo unogona kurwara iwe pachako kufamba nemakumbo zvikaoma unogona kufirwa nemotokari zvikaoma murume uyu achifamba nemotokari yakabva yafa yafa iri ikoko akafonera vana makanika vakataura zvavakataura pamusoro pemotokari ishi iye achibva ndizvataurwa ndinozvigona chiregai ndibude ndiende mudhorobha ndinotsvaga simbi dziri kudiwa kana ndakundikana ndoshoedza makanika ndokubva abuda ari mukati mekutsvaga simbi yakamunetsa kusvikira aita mazuva maviri asina kudzoka
retatu achibva adzoka paka ndokunopindira mukati menzvimbo yechegutu paya paakasiya motokari yake. Motokari payakafa yanga iri pamugwagwa. Ndokubva atsvaga vakomana nevanobatsira munyika ine vanhu seZimbabwe. Ndokubva abatsira kupusha motokari. Ndokunosiya pamusha womumwe munhu ari munzvimbo iyi. Paakatokumbira. Okay. Ndobva asiya motokari. Right. Asiya motokari kuita mazuva maviri. Achinodzoka pamusha apa wanike baba vepamba apa havasweri pamba. Vanobuda vachienda kumabasa vachidzoka manheru, vachibuda vachienda kubasa vasika. Baba vakaitawo mazuva maviri vasipo, vachidzoka ndipo pavakasvikira nemurume uyu achitaura mashoko ekuti onai zvaita motokari yange isina malaitsi ekumashure anga abviswa. Motokari yange isina vhiri rimwe chete rekumberi. Mukati macho manga yachovhurwa, manga musina cheki. Ende yanga nokwa kamwe kawindo pasaidi repawindo zvekuti yanga yakuvhurika madhoo ese nekuti yanga yaputswa windo. Toita sei? Baba vakatora kunyara vakati chokwadi chakanaka ndechekuti mwanangu, dzimweni dzenguva ungafunga kana kuti ini semunhu wosiyira motokari handina kuti bhadhara, handina kuti chii, but aiwa zvinondirwadza izvi. Une zvaunogona kuita here tigotsvaka kuti chii chakaitika pamusoro pechii, tibatsirane. Murume uyu akati ini ndine munhu wandikambonzwa mukati meguta reHarare ndisingaziva chiri kuwanika, ndine nhamba, ndokutsvaga nhamba. Vachibva vatsvaga paya ndokutanga kuita zvinhu zveo. Akashevedzwa akasvika panzvimbo ndokuita zvavakaita vachiti but zviri panapa ndaona panapa paita kunyara. Muri panapa ndaita paita kunyara nekuti zvichabuda panapa ndisikupiwa zvakanaka. Munonditendere here kuti ndiite zvandogona kuita? Okay. Zvikanzi ngatiitei. Mubatsiri. Ndaida kuti ndiende pazuva ranhasi but ndoda kurara nokuti baba vepano ndaona imimi maita hasha dzokuti mazosungwa kuenda kumapurisa mushure mezvaitika pano, nokuti simba raMwari kana kuti vadzimu vari pandiri vari kuti hatibve pano tisina chatakabata maererano nemunhu akaita chinhu. Ndobva paitwa mukoma KB baba vari pamba apa vane vana vanokwenda kuita ivo vatanhatu 6, vakomana 4, vasikana vadiki. Ende vasikana vacho ndo vana vadiki, vakomana vavakuru. Mukoma KB uri usiku mukoma akauya achida kurwisa munhu akanga uya pamba. Uri kuti ndini bava inini? Uti ndiba munhu akutobuda masiriri akutopinda pasi pemota, ndipei zvipanera ndinoda kugadzira motokari inini. Akupinda papo zvikanzi right. Asati ataura zvakaitika munhu uyu, but ndoda kuti ndikuzadzisirei mukomana uyu asati ataura. Kana ataura zvinoda tizei ndakatora mota zvaari kuti anozvoda kugadzira mota tinogona kuti munhu akuita sei akugona kuti asika njere. Ani zvanofana kuita ndokubvarwa nemvura yakarohwa nayo. Zvikanzi izvo ndokubva ataura zita rimwe munhu anoita zvekugadzira mota ari makanika munzvimbo. Zvikanzi ndokwatakaendesa zvinhu handei kana muchiti ndindakaba ini ndakakwanisa kunomupa chete kumba zvona kuti ndinaba here ane zvino ndiyakaba handei ndokuratidza. Baba akutiyera mwana vari kunosvika ri kuona panogadzira munhu motokari zvinhu zviripo. Murume ari kubvunza ari kutaura chokwadi akauya nezvinhu, but mukomana uyu haagari muno musereke, anogara ari muchegutu mudhorobha. Ari kuti ndokwakashanda akapiwa zvinhu zvasina kubhadharwa, pasina kubhadharwa achibva apiwa zvinhu izvi akauya nazvoita mari. Benzvati pakabuda mari mukoma KB $17 ndo yakapirwa vhiri 100 kumberi, jegi nemalaitsi kumashure. Mwana anga akupopota ari kuita kunge ari kurasa njere achibuda akapobvu furo. Mwana wepamba ipapa. Okay, mukomana. Right. Zvange zvambotaurwa kwenzi baba zvandiri kuona panapa beta ndigare pana chikonzero munozoita hasha. Aitorevera kuti zvinogona kuitika panapa mwana wenyu akaita zvinezvi. Zvapera kudaro baba vangu vakati ndine zvakawanda zvandakabirwa pano. Onai tractor yangu yakamira apa iyi yakafa hongu gearbox but haisina zvakawanda. Ndiani ari kutora zvikanzi musataya kudaro. Ndobva paitwa zvinhu zvakare mukoma KB. Ndokubva kwabati umwe mwanakomana wababa ivavo futi wepamba ipapo. Ndokubva wadaro vashevedza vanhu vemunzvimbo vachiti baba vakuda kuita noise. Vanhu vemunzvimbo vaya kuzobata baba kuti aiwa kana muchinge maziviswa musaita noise kana kuti hasha. Vakauya kuzobata vachinzwa nyaya iyi vachibva vati kumubatsiri tiri kukumbira kuti batsire nokuti kweduwo takaita sei takabirwa. Mukoma KB vanhu 3 vakakwanisa kuda kubatsirwa nemunhu zvakare vakabva vabata vamwe vana 2 vababa vese varipo 4 ndo vaibapambapa pamwe chete nekuba muvillage vachibva vabatwa vese. Baba vachibva vati handina mwana uchada pano. Baba zvakakwanisa kutaura ndezvekuti ndichabhadhara muridzi wemotokari pane zvakaitika izvi, asi imimi makabirwa kunze uku endai munoripota kumapurisa. Vanhu vachibva enda kunoripota mapurisa, vanhu vachibva tiza pamba, but kutiza kwavakaita pamba nezuro kuri kunzi vakadzoka 2 vachida zvokubuda furo futi. Vakadzoka pamba iko zvinozvi vachida zvokubuda furo havasi vakaba pamba pavo ndevai vakaba kumasaidi
vanhu vaipa vakaenda kunobatsirwa vakati toda kubhatirwa zvinhu zvedu kana vasvike vatisa hatina basa nemapurisa bhati toda kuti vabhatire zvinhu zvedu bhati vakaba pamba havana zvakazogadzirwa zvakanyanya nokuti baba vakati varuri kubhadhara bhati vakaba kumasaji ndo vakadzoka vachibuda furo saka amai vevana ava vakadira ndingangoti mvura ina kuzosvika vakadira mvura inopisa kumunhu aibatsira vachiti kana muchiziva kuti imimi zvaonekwa kuti vana vangu marambire muchigadzira but mvura iyi aisvika pavari but yakazoonekwa kuti mvura yanga ichipisa ndokubva varohwa nevanhu vemunzvimbo iyi vachinzi imimi kana muchida kudira munhu abatsira kuti tizive kuti zvanga zvichiitika munomu nokuti munzvimbo iyi mune mbiri zvakare yekurohwa kwevanhu manheru saka kana ini kureva kuti vana ava vanoba vachizopa imimi mari amai ava vachibva vanzendai kumapurisa pavakarohwa mai vanonzenda kumapurisa vakabva vatida kuenda kumapurisa but kubva vaenda kumapurisa havasati vadzoka baba vapinda bhizi zvakare kutsvaga mukadzi wavo haasi kuwanikwa vafona kuhama dzevakadzi vari kunzi kuno kwavako asi vakabva vachida kuenda kumapurisa vane mazuva vasati vadzoka vana vave manje vari kungotenderera vabereki vave vakabirwa zvinhu vari kuti kana risati taona zvinhu zvedu pano hatina zvezvikuita apo mubatsiri ndokuharare achibva kuira kati ndakuenda kuharare kana makuzondida mobva mandana ndobva mirekada ndichadzoka so pamba panga pasiwa motikari Honda Fit yanga yafa kuti ichengetwe muridzi wacho achienda kunotsvaga zvinodikanwa kuitira kuti motikari imuke ndo pakabatwa vana vanga vakaba mapasi emotikari iyi pamwe chete nemwana akaba zvimwe zvinhu zvepamba ipapa tisakutirapidhareke nga yapera vanga uchibira zvakarauni mumavhileji but vanhu vakabatwa imomomo vana vepamba ipapo vese varipo 4 ndo vanga vane tsika yekuba but baba vavo mukoma KB atori munhu ane chinzvimbo kune imwe kereke nemudzimai wavo but amai vakazenge vakuda kudira mvura inopisa kubatsira pamba pa achiti wazoitirei zvawaita dai warega zvakadaro nekuti vana vazikana kuti ndo vari kuba chegutu munoti kudiniko baba muri kuti vane chinzvimbo kune rimwe kereke mufundisi here mufundisi chegutu mutikwanire tiri kudaka kudya mari dzedu tisina hasha chiko chakadaro $17 amana musadaro guys driver wepaso baba naledi pahudhu vakachibata chimuti kuti dzvi 3 minutes to 10 ndo pafika nthawe pali manje pa National FM futi kanyemba na bhozo icho mahwani ko mufundisi vakazvara mbavha zvese nekuroora mbavha futi ndinonzi Wise Master paSunway City vakachibata chimuti paBunic Engineering King Rossi Mekias hanzi bwanji apo tinarembera pachimutengo munisani bhozho ninchemere waka King Rossi Mekias paBunic Engineering alachipata kachimuti muri kupiwa kabensa muri kumhoreswa kana King Rossi Mekias paBunic apo pana bosi Semo baba Isabel icho kwari ndozviziva chimuti wanenge wakabata kwa iwo boss Black Sam what say yes tinokandira sando bosi Concept tafadzwa chakururama mutare saka chadzoka chimuti chadzoka ere Concept tafadzwa chakururama nokuti Manicaland masaisa angachinetsa ingoti zivisei kwamuri kana chichibata kuti muri kupi vakachibata here musati matsudzura chimwe gutuchi pabodzi na chimwecho chamunenge matindimura icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsodzera dziri kuitika matima nawose nyika ino Zimbabwe ndakapakata ndiri kufamba nyaya ndoda kupinda nayo ino muri yeZimbabwe inyaya yakaitika kune nzvimbo yekuhurungwe kwandiroti kwa mambo Kazangarare Sabhuku Kamuchenge kwakazangarare ikoko kune mwanasikana ne 10 years kuberekwa muri yeZimbabwe zvandiri kutaura pano ndezvekuti baba namai vake vakaroorana vachibva vagara vese ndokubva varoorana ndokubva vaita mwanasikana uyu bati vakabva vasiyana nekuda kwezvikonzero vasiyana kudaro muri yeZimbabwe vasiyana kudaro baba vakabva vaenda ndikuroora mwe mukadzi kutaura kuno kwatiri kuita vari mukati meguta reHarare amai vakabva varorwa zvakare kuna imwe nzvimbo asi mwana uyu sezvo ane makore ekuti ari kugara nemurandakadzi kana kuti amai vake chikonzero ari pasi pa18 years zokuberekwa akabva sara kuna mai vake vachibva vamuendesa kumba kwaamai vavo kuya kuti mwana yanga achirarama ari kumuzukuru kumba kwaamai vaamai vake vanova ambuya vake ambuya ava pamba pavo patori nevazukuru vanikwa taivo 6 vari pamba apa vevanakomana nevanasikana vakarambwa nevasati varambwa vane vana vari pamba apa asi zvazvonetsa mhuri yeZimbabwe ndezvekuti nguva ino yasvika ndiye kudai vabereki vemwana baba vemwana vakashivedzera kuti ndiri kumbokumbirawo mwana zororo rinori ndobva kumbirwa mwana akumbirwa kudaro
ndokubva aenda. Amai vari pambano vambuya ndokutuma mwe muzukuru aripo kuti rongedzera mwana kuti aite sei aende. But vanonzi vakamboda kuramba nemwana uyu, mwana achibva rongedzerwa. Mwana rongedzerwa kudaro achinosvika kwaariko zvinozvi kuna amai variko vakarohwa nababa ava. Amai vachisarenderwa mwana vanopiwa nemapiritsi vachinzi izvo ndati ndikwanise kukuzivisai kuti mwana uyu ane mapiritsi anga achishandisa anomwiwa zuva rakasikwa naMwari rega, asi mapiritsi aya nderebhiwazia. Mamwe magaba achona kuitwa kana makuzomatsvaka ndeaya ndotozomabreka. Vai vakati mapiritsi andeyai, iye mwana wacho bhiwazia anaro here? Zvikanzi no, ndatumwa nevakuru. Vaya pavakagamuchira mwana ndokubva vazobvunzawo mwana wacho zvikati mbuya vanotipa bhadhara kuti mapiritsi ndechi ndebhiwazia. Ndokuzobvunza kuno kuHarare kune chibamwe chena chinoipatara vachibva vanzi mapiritsi anokwanisa kukupindurai nezera remwana uyu. Mwana uyu hatizivi kuti paakazvarwa akamira sei. Mai vacho chibva vafonerwa zvikanzi akazvarwa ari right. And amai vemwana uyu havatozvizivi kuti mai vavo vari kupawo mwana uyu mapiritsi aya. Mwana uyu akura sei? 10 years. 10 years ari mwanai? Ari mwanasikana. Mwanasikana. Okay. Right, mwana achibvadzera kudaro. Vaipa vakaona zvakapinzwa mupfungwa dzakawanda kuti asi mwana uyu akabata chirwere. Ko naiwe pakurarama kwako pane munhu akambokumpunyikidzwa here? Mwana achibva taura iye kuti ndakampunyikidzwa gore rakapera. Ndipo pandakaita sei? Pandakapunyikidzwa, but ndakapunyikidzwa munhu aitaurawo zvakare iye hama yepamba ipapo yainzi yakamuita sei? Yakampunyikidza. Ko mapiritsi zvikanzi mapiritsi aya tinogara chinzi timwai, ende mapiritsi aya tinomamwa tese vana vari pamba anomwiwa every day. Muri vazukuru vangani? 6. Achinzi ndei? Achinzi ndebhiwazia. Mapiritsi ari kumwiwa nemwana achinzi ndebhiwazia. Mapiritsi mapiritsi evanhu vanenge vari pachirongwa, vanenge vari positive. Okay. Ndo mapiritsi ari kumwiwa nemwana. Vane utachiwana unokonzera utachiwana we-HIV unokonzera AIDS. Vagara kudaro vachibvotora mwana nemurume achibvogara pasi. Uona zvandiri kugamuchira izvi. Baba vakati ndiwe mukadzi ndibatsirewo. Vabatsirana kudaro ndokubva vaenda kuchipatara. Vakatanga kuenda kumapurisa, vaenda kuchipatara. Vakanzi ende kumapurisa, vaenda kumapurisa. Zvikanzi mwana ngaateswe. Mwana achibva teswa. Mwana achinoteswa mukoma KB haana chirwere. Negative. Chichitarisira kuti mwana uyu mapiritsi akamwa kwenguva yakareba haana zvakonzeresa asati izvozvo anzi zvakare ngaadzoke apiwa dheti zvakare kunzi anzi adzoke. But akabatwa futi mwana uyu akampunyikidzwa zvakare. So pfungwa dzanga dzakure maybe vanoziva kuti munhu akampunyikidza mwana uyu ane chirwere. Vachibva vasvika kunoripota ndokubva vatsvaga ivo vega mapiritsi ekuti sezvo mwana ampunyikidzwa mwana chirwere mamwe ndikatomba mapiritsi epachirwere maybe zvinogona kuita right. But kuti munhu upiwe mapiritsi aya unenge waenda muchipatara waongororwa wawanikwa kuti unawo here utachiwana. Ndopa vanobuditsa mapiritsi kukupa. Ari kubuditsawo mapiritsi aya mwana asina makadzi achipa mai ava ndiani? Nezita rechipatara mwana ari kuritaura tinaro. Munhu akambunyikidza mwana uyu zita rake riri kuzikamwa. Itori hama zvakare kufamily yoyi. Muri kuti ihama kufamily yani? Kufamily yekuamai ava kuri kuchengetwa mwana. Ndiani? Ndisekuru. Ndisekuru. Sekuru pakuita sei? Avanozoburidza kuti sekuru pakuita sei, but ndisekuru ikoko. So iwo vauda kunzwisa manje vasati vaenda kumberi kuti koiko kwachikuru kupiwa mwana mapiritsi. Nzira yekupiwa mapiritsi inombofambiswa sei kuti chipatara chibuditse mapiritsi pai? Muchipatara chichipa munhu chinopawo here munhu asipo? Ko kana aripo chinopa here sachamutesta chikaona kuti kozvozvo ane kodzero yokupiwa mapiritsi? Kana kuti anongoenda kunotorwa nemubereki, anotorwa nemubereki wachona havaendi here vaine kadhi? Ko zvinongotanga mwana wacho asipo here? Iwo gogo ava mapiritsi vari kumawana sei ipapo? Iwo gogo vari pachirongwa here? Hatisivi. Ende kana vari pachirongwa avanoshandisa kushandiswa nemwana ndizvo here? Hazviiti izvi. Munhu anozvimirira ega. Anozvimirira ega. Ende mwana ari kuti tese vazukuru. So kune chikafu chinombouya chichitambiriswa munzvimbo iyi chinonzi chinotambiriswa vana vanenge vari pachirongwa ichi. Kuri kunzi mbuya vari kuenda zvakare chinotambira mastechi evazukuru. Kana muchiti vese vazukuru vanosvika ivo 6 vana vani vazukuru ava? Vana vevana vavo
vakarambwa nevamwe vane vakaramba ndo vanotora vasikuru vachisheketa. So kupolisi zviri kunzi kudini? Kupolisi nepakanzi endai kuchipatara iko zvinozve vanzi vabirire maresults achabuda uyezve vane dhitira vapiwa kunzi musodzoka zvakare pane maresults abuda iko zvinozve ekuti mwana uyu ari positive uyezve hapana here maside effects akapiwa mwana uyu nechi nemapiritsi aya abva anzi iko zvinozve achiri right but vapiwa zvakare date zvakare riri kudzoka ikoko after date ndifunga vanovhurisa madhoketsere. Nokuti vakawanda kavana vanhu vakawanda. Zimbabwe muri kuchibva kaizvi ndechekupi ichi? Kazangarare Urungwe 0713-938-538 0713-938-538 12 yamufundisi wekuchegoto ngavatsanyire vana nemukadzi wamufundisi kuti vawanirwe nyasha naMwari Kanyemba naBhozho. Ndinonzi Elias Gube paBorodero. Ichokwadi ichocho ndo kunonzi kurwirana mumweya tiri pamwe chete. Ende kazhinji muri yeZimbabwe regai nditaure ndichiti vana vevatungamiriri, vana vemapasta, vana vemaprofita, vana vevanhu vanoonekera kazhinji ndo zvinoitika izvo zvekuti kuti uzoparidza kuchechi unoshaya kuti unoparidzira ani uchinzi mwana wako ndozvaari. Mwana wemupurisa anogona kunetsa nokuti nyaya dzinosungirwa vamwe nababa vake ndo dzaanenge achita. But aise mhosva yababa vacho munhu ukambouya uri paari not 1 not 2 asi 4 vese vakomana baba Isabel. 0713-938-538 0713-938-538 Kanyemba naBhozho haonere kuti gogo avo vakuitira hanzi vakuitira panyaya yekutambira chikafu chinotambiriswa vane urwere uyo kosei vachipa vazukuru mapiritsi nevasina urwere. Ndinonzi Claudius kubhindura kwamusana hanzi kwa gogo ndiri kukumbirauka undisewedzerauka Mr. Paulo katatu vari pavillage 4 kudhugeni uko. Mr. Paulo rikiti vo hachena sei vachidaro kuda kudya maningi hanzi vatikwanire police get busy hatidi kutaura zvakawanda mutsa vese vakachibata chimuti. Ndinonzi Boss British London chingaipe pamvuri wepedyo neMega Save chokwadi kuti uwane chikafu kubudikidza kane vasukuru. Pane message iri kubva kuna Timothy Mpopere ari kuLondon. Okay, ari kuti iye zviri paviri gogo vanogona kunge vachiunganidzirwa vana nevana vavo but vasingaunze chikafu. So gogo vakuzama kuti vana vanga vararame sei. Ndipo here pamunofunga kunotora kamapiritsi ekupaka vazukuru vasingarwari naigogo munotaurere nevana venyu kuti hunzai mashereni kuno hunzai magroceries kuno ka vana vaone chikafu izve ko iwo futi ungaperi vabereki mwana usina chikafu chacho azviti. Ataura kuti zviri paviri ari kuti pamwe gogo vari kuunganidzirwa vasukuru vana vacho vasingaunze chikafu. Pamwe ndiwo vane dambudziko rokudawo zvikafu zvemahara. Tibatsirei vanoziva mutemo. Nyaya yekuhurungwe iyi inofambiswa sei? Nyaya yekuhurungwe inofambiswa sei? Hanzi okay masaisai azouya ese amaiwe masaisai azouya ese kwa Rafo Moyo kwa Gutu. Ndinonzi mhofu dzomukono auya masaisai kwa Gutu mhofu dzomukono vari kufara vateereri. Tinotenda aiwa kani papa Isabel ndawe ziri kudiyana chipinga chodhadhama tsudzurani chinango icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura tiri kuitika matima nawo senyika ino chimuti chinenge chakabatwa muri yeZimbabwe paka Bulawayo kotutu mukufamba kwedu tiri masiaidi tiri matikitiva tiri masiaidi tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiaidi tiri matikitiva tiri masiaidi tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiaidi tiri matikitiva tiri masiaidi tiri matikitiva rikiti vo kwantutu chiri kuti tani. Pane nyaya iri kutaura vabereki vachete
zvikoro hazvina kutanga nhasi. Vamwe tinogara munzvimbo imwe chete, zvikoro izvi zvane ma30 ma15 ma20 ma15 ma10 years zvichigara munzvimbo. Takazvarwa tikaberekawo vana vedu vanodzidza muzvikoro izvi. Right. Zvimwe zvacho tinogona kupa mhosva kana kusava pamhosva, asi nenyaya yekurwadziwa nekuchinja kwemitemo inenge ichiitika tinogona kunge tisingazivi chikonzero chinenge chitambogariswa pasi. Mashoko aya ndeyekuti tibatsirike kuti zvatiri kuita izvi tiche takasununguka tisingazive kuti tiri kubirwa. Toda kuziva Nchiyani chaitika kwamtutu? pane chikoro chepuraimari chiri kuBulawayo. Chikoro ichi chiri kushevedzera kuti izvo vabereki vese vane vana vavo ECDA varida kunotsvaga nzvimbo. Inguva yekuti kunyange usida kuzwa une mwana unotomhanya wega kuti mwana wangu pachavhurwa chikoro ane nzvimbo here chikonzero tati ikodzero yemwana sekuti arinoita utungamiriri kuti aiwa mwana wese kuchikoro nekuti ndiwo vatungamiriri vamangwana. Ishokwadi. Saka vabereki vari kuenda pachikoro ichi, mutungamiriri wepachikoro anove headmaster ari kutaura mashoko ekuti mari iyi inoita 70 US ndiyo mari yamunobhadhara kuti mwana awane nzvimbo pano. Registration. Okay. Mawana mari izvi ichokwadi nzvimbo inenge yawanika, but hatisi kugamuchira mari iyi kana musati mazoita imwe $170 pana patine urongo hwebhazi ratakatengwa iro riri kufamba iro. Bhazi rakapinda kare. Bhazi riripo. Rakatengwa kudhara. Asi mwana ari kutsvaga nzvimbo izvo. Nhasi ari kubhadhara. Mari yebhazi yakatengwa $170 US. So vanoti dai tadhurisirwa hedu kana kuzwa mumwe mutauro. Ichokwadi here kuti tingaende kunobhadhara bhazi ratinoona riri pachikoro. Ko zvingani zvakaitwa pachikoro pakuti kochi pachikoro apa pakadzidzwa vabereki vedu isusu titave ipapo patori nezvimwe zvakaitwa tobhadhara here mari idzodzo. Bhazi iri rakatotengwa kudhara. Rakatengwa kare riri kutofamba pachikoro izvezvi. I-private kana kuti i-government school? I-government school. Okay. So mwana ari kutsvaga nzvimbo ari kutanga kudzidza pachikoro ichi ngabhadharewo mari yakatengwa nayo bhazi. $170 unenge watopedza kubhadhara bhazi. Yes, plus $70 $200 US mwana awana nzvimbo. So vari kuti shoko ratazoudzwa dai tangonzi hedu pana pachikoro chida $200 US ndofunga taingotokana zvadhura tosiya. Asi ndizvo here kuti tikutengeserwa chinhu chakatengwa vana vasati vaya pachikoro apa chakatobhadharwa nevamwe vana chikadarika. Saka vari kutenga chii? Vakakwanisa here kuenda kumahofisi anoona nezvedzidzo kuBulawayo kuti vanobvunza kuti ninyi uyanga ndizvo zvavari kuti panapa kune vanoziva tibatsireiko kuenda nezvekuita. Hatisati tivakanganisa but toda kuziva kuti hatisi kubirwa here. Kwavo kutya kubirwa. Baba iyo mari yacho madesera inoita baba. Takachibata chivuti kuti dzipa chiweshe pamusarara. Ndinonzi NS chogugudza sei timu chimuti. Ndine cheparisape mukoma KB. Mwana akakurira panzvimbo achibva asiwa panzvimbo achinzi muzukuru. Panapa ndiwo chagara iwewe. Nokuda kuti anga ari mudiki akambotendera akaenda kumabasa iko zvino zvakura. Akazonzwa akungofonerwa nevanhu. Kunzi iwe uyamboona pamba pako iwe. Hapana fence. Apo gara achinosvika arikuona pakutogara umwe muchembera aripo. Ari kudza sabhuku kwa munhu ari panapa ndiani uyu. Anonyora tsamba yake kuenda mataredzi mosha. Sabhuku vanotonyerawo tsamba yekutsigira kuti mwana uyu ndomuziva. Ndiye muridzi wepapa. Akasirwa pamba apa nani? Nambuya. Nagogo. Gogo vari mbuya vani? Mbuya mai vamai. Ende ndiye anga ari ega mwana. Okay. Ndobva asirwa. Saka sabhuku vanotozviziva kuti mwana uyu ndiwe pano ende ndiye akasiwa pano. Ende nhaka inoenda kuti nakasira asira ani. Zvadaro mukoma KB. Vaenda mataredzi mosha. Iyi yakatopinda mukoti. Koti ikanyora tsamba kuti aiwa mwana uyu ndiye muridzi wechi? Wenzvimbo. Nyaya ikaenda kwa DA vati DDC. Yes. Akati ndiye muridzi uyu. Vachibva ikoko iye sabhuku atori netsambawo ine stembi yakatsigira kuti mwana uyu ndiye muridzi wemunda wepamba. Vadzokera kumba sabhuku ari kuti kune matare akafanana nemamajor street koita matare edu echivanhu ari kuti amai avarega vagare ndiye muridzi.
amene kuti matare anoitwa sei. Dare rakapa mutongo kuti muzukuru mwanakomana uyu ndiye muridzi wenzvimbo idare ripi? Vakaenda kumajestis ikati uyu ndiye muridzi. Uyu ndiye muridzi uyu. Gogo ngavabve. Aiwa uyu aripo. Ndokukotiko kakamira nemawitness anokonda 8 netsamba yasabuya itsusikira kuti mwana ndiye muridzi wechi wenzvimbo iyi. Vakumba sabhuku kuti ndiye yakuti pindimuko. Gogo ava vari kugara apa vane ukama here nemuzukuru? Havana ukama ende sabhuku kuti handitozivi kuti vakabva kupini. Asari kuti antu vane kodzero dare redu rechivanhu rinodaro. So ndakazokwanisa kutaura naDDC weMarusapi. Akati ndinenge ndiri kurangarira nyaya iyi ndoiziva iyi yemukomana anonzi nengi. Sabhuku akauya panapa ndikati sabhuku iyi nyaya inoita kuti musungwe iyi. Zvamuri kuita zvisirizo. Right, handidi kutonga ndiri mumhepo. Sedare rangu rekuti vanhu vanosvika muofisi mangu kana ari iye udzai mukomana auye kuno. So mukomana yakashedzwa naDDC kuti uya mudare mangu tinzwe kuti nyaya ndeipi. Kana zvirizo toita basa. Right. Toita basa rasabhuku. Ini sabhuku ndakamasa kutaura unawo zvakare. Sabhuku vakatizo kune matare ikoko kozoita edekudo. Ko kana kune matare ikoko kozoita kamatare ekuno. Sei vakanyora tsamba. Sei vakaenda vakamira kusaidhi rekukomana. Vadzoka pindimuko. Vakusaidhira gogo. Gogo vakura sei? Gogo munhu wechikuruwo zvake but achiri kugona kuzviitira. Gogo vakura sei baba Isabel? Tingati vari kuma 55 to 60 years. 50 to 60 ko sabhuku? Sabhuku vadiki. Sabhuku vadiki. Makore api? Tingangoti vari kuma 50. Kuma 50. Saka zogona kuenderana. 55 zviri. Aiwa arida dhiba. Kanyemba na bhosha. Headmaster Muhombe ndinonzi atwewo madzimba muto pamurewa takorera village. Vakachibata chimuti kuti bzi. Regai parizvo timbopinda muti tewo sponsor. Titsvagirewo sponsor. Atengere vanhu maredio. Vakwaniseka kubata chimuti nokuti chimuti chiri kutapira National FM inono. Ndosaka the hottest mid-morning show in Zimbabwe. Ava ndi baba machipisa vari kumasvingo. Yes. Away from Masvingo. Yes. Hanzi pangowanikwa sponsor kana kuti hurumende yongesa mutemo kuti panoitwa ka budget make sure kuti munhu wense ka radio kake kuti abate National FM. Apo kune vanonzi Chief Makore, vanooneka kunonzi Goko Nembudzi, vanooneka kunonzi Shikari Matsito. Kwanzi vari mudare imomo ka radio kakabada chimuti kanenge kari pa volume iri pasi vachiti vakarova dzimwe nguva uri kuzonzi mambo tudze toita seko kunzi se volume basi. 11:30 parizvinorega abvu munyaradzi akazoradzikwa akazochengetwa here? Asati muri yeZimbabwe munyaradzi achiri mumumochari achiri mutumbi wake uchiri wakachengetwa kunochengetwa mitumbi yezvitona. Asati avigwa munyaradzi achiriko. Asati avigwa. Tingati nguva yareba sei kubva zvatisiya munyaradzi? Tauda topinda mu 2 years ati? 2 years. Tautopinda mu 2 years. Chii chiri kunetsa? Mashoko ari kushandisa neveukama pana munyaradzi paakapondwa anoti iyo hama dzichitora mutumbi kuti dzakuda kunoviga mushure mekunge mapurisa varipota mutumbi wakutorwa kunzi izvo wakutorwa neveukama kuti vaende nawo. Pakabuda izwi raibva pamutumbi kuti ndiendesei pamusha pekwanhengi chikonzero ndapondwa nanhengi. Ipapo ndobva mutumbi waendeswa ipapo vanoti kana musina mapatsi angu ndinokumbira kuti musandivige. Pakabuda izwi neshoko rinoti driver kana uchiziva kuti hauna mapatsi angu kana ukawana ringave vhudzi zvaro muhomwe dzako at least zviri nani, asi kana pasina izvozvo usandiviga. Saka veukama vari kutya kuti achazoviga munhu njena asina mapatsi chikonzero akati kana mukandiviga ndiye munenge makuziva zvamuri kuita chapedza nemi. Saka vari kutya kuviga. Ya pakaipa ndio mamiriro akaita nyaya 18 minutes 0789 600 748. Chimuti hello. Yezi pusho. Zviri sei kwa mukoma wangu? Aiwa kukuri boko naseka nyembo. Mushe polisi kwa ntutu. Ai papa kwari boy. Kaudodo. Out back. Nditi chaona shumba here uyo. Chaona shumba makwiri. Werere. Kuri sei? Aiwa kuri boka nyembo. Tibatsirei mukoma. Ya, unoza kune imwe loss inouya kunge profit andika. Makanika weko.
akafunga kuti aita profit yachauteka zvinhu zvakachipa nezvinodaidzwa umwe kuti nekutenga zvinhu zvine zvakachipa sitereki makanika atorombavha futi naye bcause angatengesa mwari malights zvakabviswa pamota zvakawanda shamwari vhire mota malights watujeg watotenga ne$17 chero kumutemo zviriko kutenga zvinhu zvakabiwa imhosva unokotori mbavha atori neproblem makanika wepana weya zvake haibasa rake zvake rekutozvana achitengesa but yakatenga vatori neproblem vatobatawo naye futi adzidza zvati zvinotengwa ka chinhu chine receipt ndizvozvo akatodziya moto wembavha ndokutaura unokwadziya moto wembavha tichaona uyu makanika akanzi ndakaenda kuchegutu ndikaita basa munhu wacho akandibhadhara nemapatsi shamari zvinotowanikwa zakuna mwana mbaiti ndazviba izvi ndakutengesera unozora neprice yacho nyumwanzi gwezya nyumwawo zvakomparadzika chokwadi kozoita gogo ava kumana hauza kuchengetedza munhu mwana zoka inenge ringoro problem inenge yaitika paupenyu but mwana achengeteswe munhu shamari unoza zvonetsa kanyemba kondigogoka ndimainya kubereka kava ndiri kutaura zvacho izvozvo but unokwavimba kuti mubereki ngachengete mwana but vana vanoda kuzvichengetera kuti pane paitapo dambudziko hatisi kuti kushora but vanoda kuzvichengetera nekuti munhu kumupa mwana saiziveya ada mwana ati kurewa kukwanisa kuzvionera anogona kurapa zvimwe zvinhu kwete 10 years idiki stereki asi ndiani ari kupa gogo mapiritsi ayo aiwa kuchipatara ndizita rekliniki riripo kanyemba ngakuende kuchipatara kuonekwa kuti vanatora sei mapirisi vachipuhwa nani aiwa inetse baiyo mapurisa ane pekutangira pakanaka apa pane vanhu vakawanda vane mhosva apa aiwa panotobatwa vanhu vakati wandei kanyemba tinotenda mukoma tichaona shumba makuerere oti 10 work sorry mukoma eiko rekezani katibve munango ari pantedwe hello national FM Hello KB na mukoma Bojo zviri sei ndinofara ndimai Jacob Kadzomba pasoni rijapo pari seiko mai Kadzomba aiwa pasoni riji panofaya ko baba mufundisa hanziko kuroora mai nevana mbavha dzese ako zvinenge zvichizikanwa here zvotoda kupinda pamweya izvi vaita ruoko rwakaipa mufundisavo sei muri kuti mudzimai uyu imbavha mukoma KG nekuti sei akazodira mubatsiri mvura inopisa achireserera vana pamwe angangorwadziwawo kurwadziwa nei zvinhu zviri kubuda pachena kuti chokwadi wemubatsiri ungabudise vana kuti imbavha mwoyo kubereka imbavha ngavaende vese kujeri nevana vavo matsamwa amaya ndida kumutsawo murume wangu baba Jacob Kadzomba vabuda naamai vangu amaita kubva pasenda ubhesa apo nemi batai basa vakomana nacho chimuti tinotenda mamaridzai futi rikiti icho rikiti forest commission chiri trikuno loud and clear ndinonzi Misheki Mashonga paguruwe panyamupfuta anzi gogo ambuya avo sei vachiroya kudaro vaiti mapiritsi iwayo kuvana zvichaguma kupi ngavasungwe vese nasekuru vekumbunyikidza mwana ane 10 years Sabhuku uyo akadherera mutemo wenyika haana kukodzera kakuita Sabhuku utungamiriri haudi munhu ane hutsinye mutsavese vakachibata chimuti timashasha woye ndinonzi hita nyakaringa baba ropa kwa murehwa Murenge village papa Isabel tisatapinda kamuchitoro nevasawira vedu ve1 electronics pure quality no deception pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri akabatsira kupi kuchegutu okay namba dzinoti 0772 143 143 0772 143 143 0772 143 143 ndinovimba ndizo namba zacho 5 minutes to 12 Tete Ruru Mr. Cool Mr. George vari mu studio Cell 1 Electronics